Maybe in general, if we're just to look at other upcoming artists, like what are some of the challenges that, you know, these guys face when you're just, you know, in the shadows and trying to have a breakthrough, you know? Kazhinji mari asidaunyepa because wanakawanda vamwe vacho ka pavatotarisa even talent. I'm not saying kuti vese, but sometimes vanhu vanenge vachifanira kuisa pamupaka vanenge vachitoita se vachitoda something from you apa unenge uri munhu ari kutoita se ari kutsvaga. You get it? Thank you.